munhu akarura hanzvadzi yakanopinda magumbezi nehanzvadzi yako mwaungu kuti one zvinorarana sistreni yako. We are all men. Isusu takakurira kumusha kwekuti taigeza isusu parwizi tiri 15 varume 20 varume aingogezera uko wakazi aingogezera uko. Chero yotsanwa konoti une hombewo unozoti anogona kutozopinda kudhipisa futi kuti zvimwe zvacho hazvibudi adozore ipa bhozi anenge atopinda mumba mangu inini achitoona zvinhu zvangu zvisingafaniri kuonekwa naiye zvandakabhadharira mari kuti inini ndikwanise kuzviona ndega ine mukadzi wangu akaswa kuzviona. Iye kuti pamutsano vane hombe mukuwasha vane diki vachazofumura kana kuti mukuwasha vane diki tsano vane hombe chonoti mwana wangu ari panzara akagarira nhamo ngebhazi renyaradzo. Murise. I did it right, Murise. Yeah. Question yedu yatinayo nhasika ndeyekuti imimi zvinokuitira here kuti same.Bathroom kana kugeza natsano venyu tomboti muri kumhanyira somewhere. Hazvimake sense kuti panemba kushekwa respect. Ezikuti tsano ndibaba. Pane kaunoshaya respect karipo ipapo saka pane kumwe kuri kunonzi kurasa unhu. Pane zvimwe zvinhu zvekuti hazviite hatingarase respect ka nekuda kwekuti tiri behind time. Ine nangu hazvina kundisununguira ndigeze natsano. Ndinenge ndatoonererwa natsano. Hanzvadzi yawo ndiye inofanira kuziva mamiriro andakaita kuti property dzangu ndo vanofanira kudziziva kuti zvakamira sei. Kana tsano wakuchizviona manje tsano vanogona kungozongofambisa dzimwewo nyaya zvokuti vachingozongotaurawo nevamwe vanhu vachidhiskasa isisu. Saka zvine kahuriski kazvinazvo kuti ugeze natsano. Natsano wamazuva ano akadhakwa akurwa nemutoriro unoona zvakutaurwa even kana kunana mai kumusha kunana mbuya kuti ndakageza natsano vane kakadaiwo handiti vane zvombo zvidiki. Saka kugeza natsano akuite zvitori nane ndigeze ndega. Hazviite kugeza natsano. Mukoma zvinokuitira here kuti munge muchigeza natsano hanzvadzi yamadhamu iyi? Izvo hazviite manje kuti ndichigeza natsano vangu ini. Imimi semuchiti hazviite. Can you support your answers? Bozi tsano ndatezvara kawa ndibaba saka ndofanira kuti warespecta sababa. Hazviite kuti ndigeze nawo. But vazhinji vangadoziva kuti mune madisrespecta pakuita sei kana muchinzi mageza natsano? Tsano zvafanira kuti uzapa chivanhu chedu kamunoziva. Chivanhu chedu ufanira kuchengetedza chivanhu chedu. Bozi wakwana takutochinja hatingatedzi vafanira vechidiki vemazuva ano. Tofanira kuchengetedza tsika nemagariro. Handiti chinyakare chedu takanyatsochengetedza toramba tichichengetedza unhu hwedu. Kuti baba chacho ndinofanira kugeza nababa ndinofanira kuti warespecta sababa wangu. Uzatezvara ka tsano ndatezvara saka ndinofanira kuti warespecta bozi ndibaba. Hazviite kuti ndigeza nawo ndinofanira kuti ngowapa respect yawo. Hazvina kumboipa kuti vanhu vageze vese. Hapana chakaipa? Maonero angu handioni chakaipa. But anenge asina kufumura here nekuti mimi hanzvadzi yenyu kana achiona murume wenyu anomutani? Anomuti tsano. Tsano nditezvara Tsano ndivo baba. Saka ko munhu ageza nababa wake ari mukwasha? Hapana zvekuita hanzvadzi. Ndo zvinenge zvitoripo vanofanira kutongogeza ende chinhu chiripo ndechekuti vanhu vanofanana. People are different, vanhu vakasiyana. Maererano nyaya yekuti pakuti kugeza kwababa nemwana wavo muri kuti tsano nemukuwasha. Iye kuti pamutsano vane hombe mukuwasha vane diki vachazofumura kana kuti mukuwasha vane diki tsano vane hombe chonoti mwana wangu ari panzara akagarira nhamo ngebhazi renyaradzo. Vanotongozvitambira nekuti ndo zvakadiwa nemwana wavo saka vanotongozvitambira. Zvako ari muridzo wejira kunge kana kufuga kana kuwarira baba vangu inini pane pavachandibvunze revo tsano wacho kuti nemwana wangu wavo zvawakagarira izvi zvinobudera vangandibvunze. Hazvibvunzika bhozi kugara nazvo kureva kuti ndiri comfortable nazvo ndo zvandiri kuita. But vanozorespect. Nekuti maproperties madiki vakuvashira respect ivo vakadya kupfuma. Zvinoitawo izvozvo. Handifunga kuti zvinogona kudaro. Ivo zvikwanzi kwawazviona siya zviriko. Izvozvo vakataura izvozvo zvinoita kuti hanzvadzi yawo ifire guilt nezvinenge zvataurwa bhozi vanenge vasingadi kuti zvizikanwe. Handiti
kuti especially kuti vane zvombo zvidiki ndo pane nyaya vane kwasingadi kuti wazikanwe zvinotsveruka ivo kuna madhamu wangu inini kuti pazobuda zvimwe zvinhu zvandisingafanira kuti vanhu vazvizive. Saka izvi inyaya inenge iri yevaviri. Boss G muri sei? Ndipi shamari zviri sei? Bobo. Ngatiti mimi Boss G muri kuda unonolayina dhiri renyu toners, muda kupinda toners. Then pana tsano zenyu aripo. Pane chakaipa here kuti muri kugeza apa, tsano zenyu ari kugeza apa nemabathroom edu emazuva anaya. Muri kubata time ima musoda kumirira sometimes munogona kunonotswa kwamuri kumanyira. Ini ndinoona kunge pasina chakaipa mudara because chine chakakosha kwandiri imari yandiri kuita after ndageza. Saka zvokuti ndageza sei pana tsano tiri varume. Inangu I don't see anything wrong. It might be not be zvinhu zvakasiyana neculture, but in personally, I'm talking about personally as Jinimbi Light, I don't see anything wrong. Especially kana wataura kuti ndiri kutomhanyira kudhiri. Kana pane an element of emergency ipapo ndogona kutongozora kana mafuta asina kugeza ndichimhanyira kudhiri. Hey, this is Rockford Joseph, also known as Rocky, and here I'm representing for burning issues. Men's herbal health clinic. They have this deep cleansing kidney tea. You should try this out for all men. It's really good for the detox. Peace. Mndara mwonochi pamwe pacho kugeza natsano zvinozoti hanzvadzi yako mwangu ka zvinhu zvinogona kungonakidza waiziya kuti unongoziva kuti tsanoze variko but kuzogeza nawo manje mndara pamwe pacho vanenge vane hombe waiziya zvokuti zvinhu zvinokurwadza noza zvinogona kukanganisa kana emotionally waiziya mentally cheche unonga kutofunga kutoenda kana toners wakanolinga vanhu vaya vanokudza nhengo ka ofu zvinhu zvinotozokanganisa ona. Yes. Dogona kudaro zvavo when it comes to culture, but I don't see anything wrong. We are all men. Isusu takakurira kumusha kwekuti taigeza isusu parwizi tiri 15 varume 20 varume ingogezera uko wakazi ingogezera uko. Saka I don't see anything wrong with another man to see my nakedness irregardless that nditsano. Azviite kuti ugeze natsano wako. Mimi same muchita zviite. Pane chakaipa? Yes, pakaipa mwangu because uzavane pamwe kuti hanzvadzi munhu akarura hanzvadzi yakanopinda magumbezi nehanzvadzi yako mwangu kuti one zvinorarana sistrain yako ka zvimwe zvacho hazvibudi adozora. Haisi kana problem kuti unokwanisa kugeza natsano cause chachi zvino waize hapana panhu pekuti ingamboita pressure ka kunzi wageza natsano asi mukoma wangu hombe zvinhu zvinongoitika unongoziya chero tsano wako unoti une hombewo unozoti anogona kutozopinda kudhipisa futi kuti saka zvichazoita sei waiziya kudhara tainzwa isusu kuti vanhu vaenda kana kunzizi vachigezera unzizi handiti asi wainzwa kunzi vakwasha vanenge varichi kwavo vega vanenge vachionana vega then anatsano memurichi kwenyu mega waiziya pane zvinhu zvazvaitoreva kudhara kuti usazorwadziwa mangwana kuti hanzvadzi yako iwo unogona kuzogaira unoziva kuti yekugaira iwo kuti hanzvadzi yangu iwo saka ikuponera waiziya pamwe pacho anenge wada avoida zvinhu zvakadaro cause dzimwe nyaya dzama-bedroom issues waiziya waiziya hapana ndomaonero anguwo mudara especially kuti vane zvombo zvidiki ndo pane nyaya vane kwasingadi kuti wazikanwe zvinotsveruka ivo kuna madhamu wangu inini kuti pazobuda zvimwe zvinhu zvandisingafanira kuti vanhu vazvizive. Saka izvi inyaya inenge iri yevaviri. Kana yadeuka yatodeuka yegadzirisike. Yadeuka ingazvigorerekere naye mukoma. Ina akandiitira izvozvo zvokuda kundifumura izvozvo ka anotoripa bhozi anenge atopinda mumba mangu inini achitoona zvinhu zvangu zvisingafaniri kuonekwa naiye zvandakabhadharira mari kuti inini ndikwanise kuzviona ndega ine mukadzi wangu akwanisa kuzviona. Saka anofanira kutoripa zvikazvobuda